Hallelujah. Amen. Tina mkazi ataurwa nezvake pano, nemurume atanga kutaurwa nezvake pano, anonzi Jairus. Zonzi izvo anga nemwana wake musikana akanga achirwara asvika paextension yekutofa. But Bible shoko raMwari rinotodza kuti murume uyu wakaenda kuna Ishe Jesu Kristu, ndokubva asvika akati, Ishe, itoye mundionere, mwana wangu warwara kumba uku, uyai wakumbotaura only a word richaita kuti mwana wangu apore. Hallelujah. Amen. Only a word richaita kuti mwana wangu adini apore. Anga ane kutenda kwekuziva kuti kana Ishe Jesu Kristu vachinge vataura, even vasina kukubata musoro, even vasina kubata maziso ako, even vasina, only the spoken word, kungotaura shoko ravo zvinoita zvakanaka in your life. But we do have so many people vanova that little faith yekuti Jesus can do this, but havabvume musimba racho raMwari wacho. Murume uyu ari kutaura kuti, Ishe, kungotaura kwenyu chete, shoko renyu badzi richaita kuti mwana wangu apore. Only the word musituation yauri, kana Ishe Jesu Kristu achinge vataura richaita zvakanaka. Whether uri kurwara, whether wafirwa, whether wadzingwa basa, whether waitwa sei, but kana Jesu vakangoti be still, itozva kuti zvese zvatomira zvakanaka. Kana vakunotaura kuti be still, in other words vari kutaura kuti iwo usamanye manye, ramba wakamira wakatarisa pandiri, focus pandiri kwete kune dzimwe nzvimbo. Peter anoti kuna Jesu, Ishe, ndiri kuda kuuyawo kwamuri. Zvikanzi Peter uya ari mugwa pakati pemvura, zvikanzi uya hako. Jesu kana anenge ati ari kuda kuenda kwavari havamurambidzi, vanoti uya. But zvaungasangana nazvo ndozvichakuudza kuti unoramba uchiendere kana kuti uchadzoka. Zvinonzi Peter wakabuda mugwa ndokubva atanga kufamba pamusoro pemvura. Achifamba pamusoro pemvura aita masteps, kwakaita mhepo yakatanga kusimuka, ndokubva yaita mafungu-fungu, masandarira ndokubva atanga kuuya, Peter ndokurohwa nehana, ndokubva anyura. Wakabvisa fokasi yake paMwari, ndokubva aisa fokasi yake pamafungu-fungu. Haana kuda kuva nekutenda kuti munhu uyu anditi huya anogona kumisa mafungu-fungu ari mulife yangu. Amen. There is God in heaven watinofanirwa kupa maproblems enu. Whenever anything happens in your life, God is saying, be still and know that I am God. Be still and know that I am God. But the problem yataita manje, hatisi kuda kurwadziwa, tiri kungoda zvinhu zvinofamba munyepu-nyepu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Amunhu izvozvo ndozvaanogona. Kana even inini chaicha, madhezi atanga tiri kwedu, pane madhezi ataenda kubasa, wotoona motikari dzichidetsa, ndototarisisa kuti iro bhazi ndimhiripiri, handipinde muna mhiripiri, ndoda kupinda muna Nyamuziwa. Mandinoti kana ndikasvika ndikanogara ndikati pfee, ndonzwa chitekete ichirohwa apa tichienda paseke bhazi richimhanya richidi vari kuenda vari kuya kutukaza. Izvozvo handizvi, ndinogara ndakatarisa pana Nyamuziwa chete, hapana kurwadza, hapana chii. Kana ndapinda ndozwa kuti ndakudini, ndakuenda. Munhu anoda kugara ari mucomfort zone chete, but ndiri kuti whatever problem yauri kutarisana nayo, the Lord is saying, be still and know that I am God. Amen. Whatever situation iri kurwadza iri kumberi kwako, Mwari vari kuti be still and know that I am God. Amen. Whether vabvisa mapeniti, whether wakaona vamwe vachirohwa nezuro, vachidzingwa
Hallelujah. Vanoita operation for 5 years. If vakakwana hivi vakitaka kutipeka pataona chinonzi foreigner ngadzokere kwake, but vangokusiya uri munhu uchisangana navo every day. The reason why God is saying, I'm not the God of boundaries, I'm not the God of whatever, but go beyond the boundaries. You don't have that faith. You must not put it where He's not the God of papers. No. If he wants to bless you, bless our greater a king who's not going to pay me more of South Africa much. But you don't have that faith. The only faith they are in now, they will come to Marijuana, but I will take you Muslim Baracho. This was what I was January. Wakati prepare for December, Kashikandiso Buddha. The reason why you don't have faith. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Ekutenda. Iko mwalimu washtora kuti my permit yenyu yake expired. Motikari venue before August. Tengesa dzine value yakanaka. But ukangoitengesa after August, vanenge vakuziva kuti hamakuenda muchadzitengesa nema 10,000, 5,000. There is God in heaven. Vachitaura saizvozvo mumwe munhu ari kutonoitenga vachititengesai. That's the faith I am talking about. I don't need to listen to what people are saying, but I will listen to what God is saying in my life. Amen. Problem yataita ndiyo hapana chakaipa kwenda kumusha kwedu. Never. Home is home.